anototya iye kubuda muZANU-PF because vanhu vanozoti iwe mudhara wona takaremara iwe mudhara wakatituma kuti tirove vanhu tichiti joinai ZANU-PF. Zvino nhasi mabuda muZANU-PF zviri kufamba sei nekuti makati kana kwakapisa munhu abude muZANU-PF kana kwakatonhora kwakanzi munhu abude muZANU-PF. Kulian TV. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai. Munoziva kuti inini kana ndichinge ndauya panapa pane zvakawanda zvinenge zvichiitika. Nhasi handisi ndega, ndina co-host 0.5 Creative Studios, and in the studio today ndinoziva kuti tinogara ndega, but without wasting much of your time, bozi nyaya dziri panapa atori ma1 zviri kunzi Mudharageza akudiwa kuZANU-PF, vari kunzi zvoni vari kuconsider vamukumbire zvavo kuti akumbire regerero adzoke mustaira. But ndisati ndakusanganisai this conversation iri panapa ndinobva ndangozivisa vanhu vese kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubva vhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit zvaizi mazuva ano. Bata company iripo enda nayo iyo ndakuisire nhamba inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen. Mukoma Owen muZimbabwe, but vanoshanda necompany hombe yakakwanisa kuestablisha kuti tichabatsira maZimbabweni. It's more like giving back to the society. Saka zvokuswera uchitambira mari muaccount mako ichitambirwa muaccount momwe munhu iyoyo uchibhadhariswa mari dzekunzi siya something, siya chegumi, siya 10%, siya 20%, zvaa zvinhu zvekudhara. Vhurirwa yako wega, but zvaunoita unobva vhurirwa FNB business account, unovhurirwa unoita company registration so that zvinhu zvako zvinobva zvanyatsoita legit. Kana uri guard unoziva kuti kana watone company yako, even uri garden boy unenge wagorana inenge ya garden services. So conduct education research. Gativa tangopinda munyaya kuti rundubvu. Yo DJ Holly zviri sese yavo. Kulian TV atibatike zvechopu. But apa tinenge takubatika zvechopu zvakuitika izvi mwanaka handisi kufara. Zvamira sei, maita sei? Unoziva kuti panenge pasina bhoa, pakaona tatoya takadai so takarova regalia. Pakaona tarova attire. Ziva kuti panenge pari pachipisa. Ingatori 442 formation. Ma1 shamana. Amen, uri kuionawo sei nyaya iri kunetsa iyi? Hanzi Mudharageza ari kuda kunhingirikinwa kai. Uri kuiona sei? Hanzi ngaachidzoka upati kai. Anga akambobuda here Mudharageza kupata. Handikanga vakamudzinga akaramba kufa. Akati hapana anondidzinga. But onaka isu edu hatisi kutarisa izvozvo chete. Magatsi avainawo ndeiwayo. Aiwa, isu tofanira kungoziva chinhu 1 mubaba kuti Geza was ZANU-PF, is ZANU-PF. He never left ZANU-PF. Akataura on record kuti hapana anondidzinga. And anagarwe wakutotanga kutotaura izvozvo ndo vacho vaimutuka vachiti akaponda munhu. Akaba maprazi. Ndo vaitoti vakamudzinga Uriona kuti ZANU-PF iripo pakuti jairira. But on that issue hangu tisati tanyanyaenda kure. Inini ndine nyaya iri kundirwadza panyaya iyoyo. Tine vanhu vaitotera vachitoti revolution vachimhanyisa chinhu mastreets, mhuri dzavo izvo dzikurara nenzara, vakadzi vavo vatosuwa ana baba. It's like unongoziva ndikati vakadzi vasuwa ana baba, you know what I mean. Ipunishment yacho vanodeserva kunzwaro sei. Vakadzi vavo vanga vachiri vana vadiki vakasungwa izvo vachitaurwa nzoni baba vasungirwa revolution. Wobva wana revolution munhu hanzi akudzokera kupati kana iye adecide kuti zvechokwadi ada kudzokera kupati yacho iyoyo. What about nyoka yemabhunu? What about Traore? What about Baba Mudiwa? What about Honorable Chagwiza? What about madzibaba veshanduko? What about list revanhu vese vakatorwa vakabatwa vese veve? Chichi chaitika pavari vachabenefita chi ende vachawana chi? I think iyoyoka itoti lesson kwatiri maZimba kuti nyaya dzekuhakira but nyaya totisingazive ngatisiyanei nazvo. Ndakamboya paplatform pangu panapa ndichitaura ndikati wakomana Geza uyu ZANU-PF siyanai nazvo zvikanzi uri mupanduki wakazotengesa. Geza akauya on public platform akanyeba kuti garai mumba tichakuvigirai chikafu achinyebera mamillions. Haanyare murume mukuru achinyebera mamillions kuti hanzi tichakutengerai chikafu. Apedza kudaro haana magatsi ekukumbira regerero kuti plani yedu yechikafu yeka dhona wedu akazotadza kubatika kuti tikupei chikafu. Saka munhu akadaro iyeyeka haasi munhu wekutera. But chinonetsa ndechekuti maZimbabwe are desperate for change. Geza nanhasi arimo muZimbabwe.
Gezana nhasi vari kutoziva paari. Gezana nhasi vanogona kutomutora kana vachida kumusunga. But Geza aitwa ZANU-PF project. Hapana, haanambobvira abuda muZANU-PF. Ndopandikona machitaura navo. ZANU-PF itoripo pakutotisaiza. Vanofunga kuti tiri vana vadiki tisingafunge tisingaonere. Zvimwe zvedu tinozongoonera toita kunge zvedu takapusa toita kunge tiri kusapota. But mukusero kunoitoziva kuti hapana. Pakaipa. What was the purpose of creating Geza in the first place? What was the purpose? Yanga iri yekuda kuzowana kudzinga chiwenga because Geza akapinda chisapota chiwenga kama. What was the purpose takazvitarisezvo? I think vaida kutomboona kutesta mawaters kuti vanhu vari kuita sei, vanhu vakamira sei, vanhu vachiri kuda mukuru here kana kuti havasi kumuda. Inini mukuru wayo kubva akapinda ina ndambobvira ndakamuda. Chero ndisina kuona kana chinhu wani chekuti achari kunzi agona chipi kana kuti atadza chipi because ndagara kuru racho rese handitoride vese zvavo group rese. Izvo ndo zviri kusungisa izvo kunzi undermining the authority of the president. Aiwa onaka holi inzwa handina kuningirikina inini munhu anonzi andamainaka ari kubuda achituka kangani holi tichitotsurawo kuti iwe usatuke wadarikira laini zvazvisi zvanditi we know isusu tikutaura ngoti inini ndakanzi inini munhu handimufarire handinakirwe naye handinakirwe netype of leadership yake handina kutaura kuzvinhu zvakashata because ndenge ndichiziva kuti ndinenge ndina vafana vakawanda vekuti vari jobless ndinenge ndina vafana vakawanda vekuti vari kupinda mutoriro vari kushaya maopportunities tiri kuona vana vavo vana vadiki zuro ndizuro tungwara rakabuditsa kamwana kake kane makore mangani kamwana kadiki kanzi haisi kana 11 years 12 years kachinzi ndokamuridzike tap and go project re over 2 million rine tumota hobo but maopportunities avari kuwana ende karutogara kuDubai kudhara already saka inini ndozotarisa ndoona wangu mwana kuti anenge achienda achinoswera nenzara pabreak kana todya maputi and you think kuti ndosekerera zvinhu zvakadaro pakuita sei ndakakomplaina ndonzi ndaenda andamaina ani ipapo ndaandamaina tungwarara because vana tunyodhila navo futika nditwo tungwarara twacho utotwo. Ipapo ndikutopanzwa ende ipapo ndikutopanzwisisa but chimbobvisa bhutsu dzako dzawakapfeka idzodzo wopinda mubhutsu dzeZANU-PF. ZANU-PF ndogara ndichitaura they don't care about anything besides power and looting. ZANU-PF they don't even care about their own supporters. Dai vanga vane basa nemasupporters avaiti chingwa chedola kumunhu wese kana une card reZANU-PF chingwa chiri kutengwa ne50 cents but havana kana basa nazvo zvese izvozvo. Saka ukatongotaura kuti une nzara hausi kushanda uri kuda basa kuZANU-PF wakutonzi nana Apostle Makore uri kutuka you are undermining the president. Who is Makore? Who is Makore in ZANU-PF? Because we want to know vamwe tizivani kuti who is he in ZANU-PF? Makore anozita asi kuZANU-PF anongoti saka hatina chatinotaura panapa totaurire chine munhu wekuti anenge asiri ikoko tikuda vanhu vari ikoko kuti maissues ayasvike sezvazviri as it is because it doesn't make sense kungobudawo munhu achingotaurawo achingotiwo nhinga akanaka akadai sokutsvaga jezi kutsvaga mari yechingwa zvinotipe but zvinotipe isusu at the end of the day tikutaura mareal issues ka isusu tikutaura nhau dzinoonekwa mustate house ka isusu ndo dzatinotaura ka uzive kuti zvivhitivhiti zvedu zvinooneka here ikoko iwo auzvizive tonzwika takutaura zvamakore vanotaura kuti mamusi kuziva zvamukutaura imi who is Makore vanotaka saka makutomaketa vanhu panapa imimi and I don't even know him, I don't have his number, I don't know Makore vamukutotaura ndeupi nyange kuti pazvivhitivhiti totaura navanhu vakawanda. Apostle Makore. I don't know him. Maybe nyango phone numbers etotaura navanhu vakangowanda chete. Because ini kana ndikati munhu I don't know him ndikutaura zvokuti ngatitaurei kuti tikabvunza kuti who is Nick Mangwana toti permanent secretary of information, who is Daniel Garwe tobva tataura position yake kuti when Greek minister wa local government and chichi totobvunza futi umwe kuti who is Tatinda Mavetera toti minister of ICT. Saka tozobvunzana kuti who is Makore wobva wati chi what is just a pastor toti where is he chechi yake iri kupi unopa zero penopindiro right tifambe nedirire kubira church because I know Magaya now he's a pastor prophet whatever I know Makandiwa yeah a fake pastor fake pastor ndopa
andutaura magaya ka is a fake prophet. haina chaziva ndanguzotesta mweya wake handi rikoka kuseri baba nenyanzerepi baba avalaka unozati vanhu hatifunge ende vanhu tinovarayirwa ZANU-PF ndo zvainoita kana uchiisapota uchinakirwa nayo unopara mhosva dzakaita sei nasei hausungwe hauite sei the moment you cross the line vanobva vaita sei vanobva vakubata by now vanhu vese vangada vachizviziva vese kuti ZANU-PF ndo mutactic wainoshandisa so ndiyo same thing nenyaya yageza geza vaida kungoona kuti zvinofamba here vanhu vachiri kutida here zvakamira sei iwo nekubatwa kurikuitwa vanhu paZimbabwe kwakuye unofunga kuti vakatadza kubata geza here vafunga ukomana kuti vauda unomutsuda nambobvira akambotsvagwa boy but let me try to add someone I know kuti anogona kungodefenda geza because isusu toda kunyatsonzwisisa atidi zvonzi vanga vachingobayirira vega ende tozoona kuti zvinonhingirira zvinoperera pa because chamarika izi nyaya is a serious matter izvo tikatarisa madzibaba oshanduko nezvino vachanda kuchipatara madzibaba oshanduko by the way ndakazvinzwa but nhasi ndainyatsoita setup yangu yestudio ndimhanye nenyaya idzi but ndichatozoita follow up nozva zvakamira sei zvinhu zvinonzwisa tsitsi and you look at madzibaba eshanduko nana baba mudiwa vanhu vatori passionate about their country vanhu vatori nemwoyo vanotopinda nemwoyo muzvinhu zvepolitics exactly but vanhu vakaita sana Nick Mangwana anagezawa they are just for money making scheme kuti vadye iwo nemhuri dzavo angapinda munhu adonha nziyo I don't know, maybe mana bachipisa because number dzedu dzinovhundutsa unofanirwa nevakomana vachivhitivhiti it's not that easy it's not that easy who is that kuli and 2.5 yo pane bachipisa baba vanofanira kutoziva vanofanira kutovhunduka because wave ratoda kufamba naro baba tadambogadzisa nyika pakutopisa kubva kumaprofita baba takuda kubva kwese koko kusvika kun'anga dzefake mapoliticians ari kubata vana zvibharo vese tikuvada vanhu ivavo so holi ichimbomira mbichana timbotaura pauya elder panapa timbonzwa kuti ndikikini vasanganise nenyaya yacomrade Bombshell Geza so that vozokomenda indamboita mute. Alright, elder makasimba here. Kasimba makadiwo. Tinofara mukutaura na DJ Holly 0.5 Creative Studios. DJ Holly makadi. Ndina nkombo wangu. Panapa tinenge kandwa ne-daily news 10 minutes ago. Zviri kutaurwa navagarwe kuti ZANU-PF should consider pardoning its former Central Committee member Blessed Geza, who was expelled from the party for undermining President Emmerson Mnangagwa's authority and promoting factionalism. Amen. Kuti munoiona sei? Saka apa vari kuti chii? Vari kuti vanoda kudzokerana. Vanoda kuti vageza vadzokere kuZANU-PF. Exactly. Vageza havana kupusaka. Vageza vakangoisa rutsuka rwavo. Kana vari mumwena ngavagare mumwena imo. Kana vari kuSouth ngavagare kuSouth. Wherever kwavari ngavagare ikoko because the moment yavanongopinda kuti vabudikira Vageza vanongorera mujere. But Vageza vakabuda here kuZANU-PF because according to my understanding on another interview na Blessed Tsana vaitaura kuti hapana anondidzinga kuZANU-PF chinhu chedu. Ndo zvimwe unoona chinhu chinotinetsei kana ZANU-PF ichi-apologiza sezvavari kutaura kuti va-apologiza vanoda kuita reconciliation kuna Vageza. Pane pavakambopindura navo here vakataurirana kuti tanetsana iwewo nesu kana kuti Vageza ndo vaingotaura ende Vageza vachitaura vanga vari mouthpiece yenyika because zviri kuti zvaitaurwa naVageza zviya tanga tisingazvizivi but tanga tisina chite zvivindi zvokuzvibudisa kana kuti tanga tisavo kuzvibudisira nokuda kwekushaya maresources nekushaya security nokushaya zvivindi. Saka kana vachi-apologiza ZANU-PF ichi-apologiza meaning to say they are agreeing kuti zvakanga zvitaurwa naVageza ndezvechokwadi. Saka havazviita here to the nation kwete kuna Vageza ngavauye kunation votaura kuti
zvakazvitaurwa nehama yedu zviya, muono wake taugashira. Saka tiri kuti isisu from today onwards Chigananda ngachisungwe. Tiri kuti isisu from today onwards 2030 tabvisa. Tiri kuti isisu from today onwards munomutapa chakazodero yapa. Tiri kuti isisu from today onwards zvese zvaichemwa zvichemo zvamakanga muchibhozi vageza vaiuya vachiti ndatumwa nemhuri yeZimbabwe ndizotaura ABCD. Saka zvese izvi taakuzvitanga taakutoita tiri paground kuita, kwete kuti vataure vachiapologiza vageza, nokuti vageza pavaiuya vakanga vachiuya kuzochemera nesu, nokuti zvavaitaura nanhasi tiri kungozvitaura tinongochemawo tiri mazviri, hapana chatiri kuona chakachinja. Saka vageza vanenge vasina kupusa kuti vanoapologizirwa zvinhu zvisina ungaapologiza iwe uchingondirova nemambama DJ Holly wondoti but Mudhara, I'm very sorry. Apa Mudhara, I'm sorry, I'm very sorry, please forgive me. Zvinobude. Zvibude. But chigemu chacho kama ndichiri kunetsa nechekuti ndechezanu-PF chete. Hachina vamwe vanhu mukati ndezvekumba kwavo ikoko kwavari kunetsana. Edewo vageza is on record lying to the millions of Zimbabwe vacho vamuri kuti vakavatuma kuti vauye kuzotaura zvichemo zvevana veZimbabwe. Ende vana veZimbabwe vacho vakatuma vageza vakanzi budai mende mumastreets vakaregedza kubuda. Meaning to say kuti vageza vanga vangoripo kuti vaite zvinhu zvinovaitira ivo nedumbu ravo, because ukatarisa ma-interviews aBlessed Mhlanga vaitaura ndotodawo zimota, ndotodawo mabodyguards, ndikutodawo kupinda mukati imomo. Emerson tisu takamuisa ndakabvisa 4 million yanu, but vakazoshaya chekuluma manje. Saka kuti titi vageza vanga varipo for the whole nation teta kutorasika. Ngatitange tawirirana kuti vageza vakanga vachida kudya vasiri kudya, vakazoona kuti mukusadya kwavo kune vamwe vana veZimbabwe vasiri kudyawo futi vari kuda kudya. Ipapo ndipapo DJ Holly, but deno kuri kuti vana veZimbabwe vakatevedzera zvakanga zvichitaurwa navageza. Paripo pamwe pokuti wakagara panonyanya kudziya zvokuti wakubuda ziya, then wobva waudzwa owana munhu anokuti ayo mugarire wakaita uyu, then wanga wati swederi nechekuno kunenge kune kamhepo kari nani, dangwe munhu iyeye ari enemy yako unotombosvika paunoona kuti but rega ndimboswedera ndione, wonza kuti apo shuwa kune kamhepo kanopfuura. Varume patigere panopisa pokuti nemamirire azviri kuita nechimiro chatiinacho, kana deno takanga tapinda mumastreet, of course zvainge zviri zvinhu zvinonzwika zviri nani. Nyaya dzana 2030 dzaomana, kana mukaona situation yatinayo haisi nyaya yavamunangarwa daiya nyaya yana 2030. Wonzi vamunangarwa pavari vakadya kare vakaguta, ende ivo vanotoshuvirawo kundogara pasi vodya pensheni yavo vakagara mupurazi mavo kana wherever kwavanenge vari. Asi nokuda kwevanhu vari kumberi vanodawo kudya vasati vadya vasati vaguta, ndo vanoti kuti titozodya ngatingototi Mudhara yedu because tisiri padhuze ngaarambe aripo titomuti zvaari kuda izvo ndizvozvo. Kana Mudhara uya oita so ondoti bhenengufungwa kuti dzapinda, vane kavanongomutsa kokungoita kuti vanhu nese munobva mati ukuru moconcentrata neikako ivo kuwane vachitongoluta zvavo zvichitoita tichiconcentrata neikako. Dzona tidzo dzinyaya dzana Mudhara geza idzi, otherwise dzinongova nyaya dzokuti pane chavanoona chinenge chinoda kuita sokuti vanhu pane pavanoda kundovhurika njeri pokuti vakangopati papo dziu mvura inobva yadeukira mumba. Saka vanoda kuvhara buri iroro kuti zvisataurwa, titaure zvisinei nesu, hazvinei nesu zvana Mudhara geza zvokuti vanoda kuapologizana, ngavaapologizane ikoko. Exactly. Right. Muchirongwa tabatwa nababa vakuru Comrade Jeff Judah, chairman, pane nyaya hombe ndatirega ndingokubata indoziva kuti munenge muri busy, tungoti 2 minutes. Hanzi Nagarwe, ZANU-PF should consider
pardoning its former Central Committee member, Blessed Geza, who was expelled from the party for undermining President Emerson Mnangagwa's authority and promoting factionalism. Ndo mashoko ari kubva kuna Garwe aya. Ndo nyaya yatiri kuzeya panapa pa.5 Creative Studios nepaCoolEd TV. Munoti chii nazvo mukoma Jeff Judah, Chairman? Makadi yese muri panapa online muri yese Zimbabwe yakateerera nevachateerera. All right. Varida kuti Geza adzoke kuZANU-PF. That is the mission yavanayo ndizvona ika kana ndisina kukanganisa kunzwa. Ndizvo zvanzi ngati ari kuproposa ari ani as a member of ZANU-PF Central Committee or an ordinary person or somebody outside ZANU-PF akauya nepfungwa iyo ndiyani. Mashoko ari kubva kuna Daniel Garwe kuti azikanwe nemaZimbabwe anozikanwa sani. Anozikanwa semember yeZANU-PF amene posiyeda yake ichivira kune ndiposiyeda Garwe ndechi ya varimo mumanhingirikini imomo apa iyi ndi minister of Central Committee arimo ndi minister of local governments as well. Chairman futi wamanhingirikini pavanhu vekupiwa mamota vaya nachivhayo 10 vaya ndi chairman futi weprovince kuhwedza iko kukwana chiwenga ndi chairman iko. Okay. Saka ko vanhu vakazova suspicious kuti takambokuudze kuti once a person is a ZANU-PF member he will be always a ZANU-PF member. Ko vanhu vakazotanga kupamba examples ekuti takamboona team yasakabva kuZANU-PF akaenda kuMDC Alliance zvozikanwa nemunhu wese pati payakanzi yabroka isisina mari indobvarwa pasi indobva enda kuZANU-PF. Ndarageza the first thing chatoda kuti tikutangane pachinhu ndechekuti haana musi wani waakati pasi neZANU-PF. Machi yaakadedzera mumwedzi waMachi nemuna October handitika takamukumbira isusu takati mudhara muda kuti vanhu vabude mustreet, everybody ari kukunzwa iwe, everybody he seemed to appreciate you, but people vakamirira kuti muti pasi neZANU-PF. Makasati pasi neZANU-PF muchaenda mega uko kuMachi uko. Vanhu vakanditunga vakati Jeff Judah iwewe kuda kukanganisa vanhu. Traura akanditunga akati iwe toda kutokuba injection. Ndakati handisi kuramba kubaiwa injection, ndiri kuti chinhu chekutanga people should not be deceived. Vanhu vanofanira kuita zvinhu zvavane chokwadi nazvo nokuti vanhu vaneta nezvinhu zvinongomuka zvichingoitwa ngemoto wemashanga. So Ndarageza ndobva auya zvechokwadi ndobva adedzera million March. This time his word was more strong. Vanhu vakati vakapromiswa action which is good. So tapromiswa action tese tati inini ndaingoda kuti Ndarageza angoti pasi neZANU-PF ndotoparticipate awo. Kana ndichisungwa sezvakadana madzibaba oshanduko kana kusangana nerimwe dambudziko ndisangana naro, asi ndichiziva kuti I'm fighting along muna study ZANU-PF. Now iri kutaurwa naGarwe yekuti they want to bring back Geza. Zvakuita sezvinonzi Geza akamboti handichadi zveZANU-PF. Geza akati hamundidzinge muZANU-PF because I'm one of the co-founders. Saka matauriro aGarwe ada kuonesa kunge iye anga ane mandate here nevamwe vari muZANU-PF nekuti the council of the membership Ndarageza. Ndarageza was the ZANU-PF member in everything. Ndarageza akashandira musangano weZANU-PF kudarika vanaGarwe. He was once an MP. Ndarageza for Sanyat. Ndarageza himself akarova vanhu vakawanda, akakuwadza vanhu vakawanda vakaremara achivaruvira kuti be members of ZANU-PF. Panyimo munoona vakadarika paSanyat on the road uchienda kwaKoirana pane panonzi Panyimo aita road block ipapo vairova vanhu zvisingaiti. So Ndarageza anototya iye kubuda kuZANU-PF because vanhu vanozoti iwe mundaraona takaremara, iwe mundara wakatituma kuti tirove vanhu tichiti joina ZANU-PF. Zvino nhasi mabuda muZANU-PF zviri kufamba sei? Nekuti makati kana kwakapisa munhu abude muZANU-PF, kana kwakatonhora kwakanzi
munhu abude muzanu-pf kana kwakafiwa zanu-pf hamubudiwe kunyange vanhu vakaita varombo zanu-pf hamubudiwe. So Geza proved that kunyange asingade munangagwa iye muzanu-pf haadi kubuda. So ndoda kuti tingoonesana kuti nawe iri kutaurwa naGarwa ko vanhu vakazobatwa nepfungwa yechitiko chegore rekunana 1989-1990 pakafomewa ZUPU naTekere. ZUMU yafomewa naTekere nyika yese ndokubva yaenda kuna Tekere. Vanhu vakapfeka matisheti eZUMU vamwe vakakuwadzwa vamwe vakapona. Few hours before election abva ati Tekere ndobva ati handichadi zveZUMU ndakudzokera kuZanu-PF. So marumeka zvinhu zvamurida kutanga kaizvi zvinoda kutangwa nanaGarwa kacho nanaGeza handizoziva hangu, but MudaraGeza akada kuita matambiro akadai nevanhu achafa achipisirwa mumba. Sezvo ZANU-PF iri kutonga pamwe vane rimwe simba rekuchengetedzana, but it is my opinion aminoti anenge akufambira kupi MudaraGeza. Ati makaona here Chamisa paakaposta tsamba paFacebook yake achizviadresa as the president. Akaona achitaura nawe kuTanzania. People are so angry about Chamisa. Makaiona? Takaiona. Yeah, if you look on all the contents you'll find more than 99%, not 100%. Vanhu vakadaira, they were not members of ZANU-PF. Vanhu vaida Chamisa, vanhu vaisapota musangano zviri heavy, zviri harder, handitika ndobva vadisappointed. So Geza kana ati ari kudzokera kuZANU-PF anambobvira anga akabuda. Vanhu vangu vachingoda kuona kuti akubuda here muZANU-PF kana kuti haasi. Saka izvi kutaurwa nanaGarwa izvi tinomuziva Geza ari munhu weZANU-PF. Akawana purazi raanaro kuchakupai nzvimbo yacho nelocation kuSanyato. Akawana purazi, akawana hotera, akatora mombe dzevanhu in the name of ZANU-PF. Saka akangoti haashadi ZANU-PF chete. ZANU-PF the next morning they will also charge him kuti baba mune mhosva yekutora mombe dzevanhu. Anti dochi game chavo kune dog eat dog policy. Saka uyu Garwa uyu matauro aari kuita aya vanogona kunge vachiona kuti MudaraGeza akapedza basa ravakamutuma, so vanenge vachida kusanitiza because vanenge vachiona hazvizoita kuti angofuma achinzi akadzokera kuZANU-PF zvinoita sezvinonzi akadedzo. It is my opinion. Ndisingazivi kuti vamwe vanoti kudii. Right, Kulendi uri kuona seya? Ndiripo, rekedza tidzosere kuna mudhara wedu mujibha chaiye kuti anotiwo kudii apapo. I think inini nyaya yataurwa Comrade Jeff Jordan ndiyoyo. Ndo zvanga ndichimbofungawo zvokuti kana iye MudaraGeza akapusa kana kuti ukaona achinda iye achidzokera toziva kuti munhu wavo anga akatuma. Asi kana ari munhu uya wokuti munhu akanga angozvitangirawo nyaya dzake achifungidzira kuti pangabuda choruboshwe nechokurudyi, don't think kuti anodzokera. Haadzokeri because handiti pane example yauyu minista uyu wokunzi akanyangarisa maTV akadzoka akagashirwa akatonzi aenda kuState House kundosangana napresident, tikati mutengesi watouya watodzoswa kuti agotengesa nevamwe vake vakanga varipi nei, but akangosvika akabatwa zvikarova. Nanhasi unongokwesha arimo, takatombomuona achinzi wabuda ari muchipatara. Saka zvinogona kutongomuipira ameno vanenge vanoziva vanochida kuti zvinhu zveZANU-PF varume iko zvinezvi. Tikatarisa uyu unonzi ani uyu Muliswa unongobudawo achingopopota, haasungwi. Unodaidzira kuti ndiri kutukira vaChiwenga kuti vari kuandamaina mapowers apresident, of which vaChiwenga vane right yokuudza vamunangarwa because
ndivo vhaisi wake, ndivo mutevedzeri, vane right yokutendekana nekuda kwesimba, but iye kuti anozomira pakati apa achitendeka vice president ari ani. Vanozva zvinhu zvacho zvemuZANU-PF zvinonzi musatuka baba, asi mumwe ngaine right yokutuka baba. Musarova mai, asi pano mumwe anotenderwa kuti kurova mai vanhu vacho vachinyarara, saka havanzwisiki, vari confused ivo mumisoro yavo. Right, DJ Holly tabva tatsikwa nababa vachinogurei futi on the line. Saka gara wasanganisa baba vachinogurei nenyaya kuti vangoisawo pfungwa dzavo ipapapa kuitira kuti pfungwa dzavo dzonzwikawo nevamwewo makomrade panapa. Baba vachinogurei maswera sei paline? Tagara tina comrade Jeff Judah, tina baba vedu mujibha chaiwo chaiwo vakarohwa ujibha muhondo, kwete zvekunyeba, kwete zvekufotokopa. Point 5 sangana nababa vachinogurei vadzivise nyaya iri kuitika izvezvo. Baba chinogwirei makasimba here? Ndinosimba baba makadenyu. Aiwa, tinofara. Panapa pane nyaya tangoti irikunzwa mativi akasiyana siyana. Iri kutaura iyo kuti izvoni vageza iri kutaura izvoni kuti ZANU-PF should consider pardoning its former Central Committee member Blessed Geza, who was expelled from the party for undermining President Emerson Mnangagwa authority and promoting factionalism. Ndozva tiri kurukura panapa timbonzwa rutivi rwenyu kuti muri kuti chiiwo nazvo kuti vageza vakunzi ngavachiregererwa vadzoke kubato ravo reZANU-PF. Torai chitauriso mutaure zvenyu baba chinogwirei. Chekutanga regai ndikwazise mukoma wangu Jeff Judah. Long time ndisati ndanzwa kana kunzwa nezita rake kana kuti kusangana like that. Ndoda kuti vakare vari pano vakabata mishini, even Bakulient nevamwe vese. Regai nditsanangure panapa ndichiti anditi nguva yataitaura, including especially that my brother Jeff Judah aigara achitsanangura nezvenhau yevanhu ava, unhu hwavo. Ndaigara ndichitaura inini vanhu vachiti baba chinogurei vanopenga, ndichitaura kuti vanhu veZANU havasi vokuteedzera, vanhu veZANU havasi nekuti takazviona kuma 1990s uku Tekere aizviitwa izvozvizvi. Tekere aita sekunge ari ZANU-PF, but kana maelection achinga akusvika Tekere aizoguma akunzi aiwa tabatana taachinhu chimwe chete, akazvita 2 terms Tekere. So now haisi nyaya yekuregera kudzoka kuZANU-PF, indega yaitoti wana uyo anonganiko uyo ningino iyo wamuri kutora mudhara kugeza. Pane triki dzaiitikwa paya, yanga iri mobilization. Geza it's a member of intelligence, former intelligence yeZANU forces. Saka Geza paya akanga achishandisa nekuitisa vana veZimbabwe. Ine ndakagara ndichizvitaura, but taizojoinira masi kuti inokutora sokunge uri mudictator, kana kuti sokunge uri kusapota madictator, kana kuti sokunge uri mutengesi, kana kuti usuda democracy. So taizojoina kusapota masi kuti urege kuva munhu anobuda pane vamwe. Asi chokwadi chiripo, ndaigara ndichitaura kubvira nyoka yemabhunu aripo kusvika kana nhasi democracy iripo paground, hapana chinobuda. Vageza munhu akafanana nekuti anga achishandiswa his network, I think. pakuvhiringidza nyaya yekubyanga iri production yakumhanyisana nenhau yekuti revolution geza nyoka so and so forth. Nyoka yema Burundi vakapandukira bato chete, anga kutorwa semudistance sana Basera, sana Jonas Savimbi, sana Mozambique avo
narifondisa vakashandiswa neZANU-PF kupisirwa imba kuya kwese nezvaitwa zvese zviya it's a propaganda system panga kusiri kupisirwa bakuya Geza ari kutobhadharwa mari kana nanhasi unatotambira mari svinu inovaka zvinhu izvozvo times 5 saka vaGeza vaishandiswa neZANU-PF kuna iri kutambira pakati paMnangagwa naChiwenga. It's a propaganda system because Chiwenga dai anga ari munhu munhu akazvimirira asiri paunhu hwezanu neunhu hwaana Mnangagwa. Chiwenga chinomukonesa kuti abude makumba ake muZANU-PF chii dhani kurwisa achida kubatana nemasi kana kuti nema-oppositions akaisa rimwe gumbo kuzanu rimwe gumbo kuopposition kumasi kunyika. So Chiwenga ari vanhu vari kushandiswa but vanhu ava vanhu vari kudominata vari kuzivana vakapuwa bhegi remari. Vana Chiwenga havasida kutonga nyika ndezvenhema vari kuda kusiyira zvifana zviripo ivo vakatopedza chinhu china naMnangagwa vari kugadzirisa nyaya yekuti vasiyire vafana vanozovachengetera mapasero avo nefamily dzavo nevana vavo ndo vanhu vanoda kusiyira. Saka vana Chiwenga it's not genuine independent or genuine warrior ari kurwira rusununguko inhema chaidzo kunyebera kutukana kunyebera kuita sei vari kuzivana vangadai vasingazivana vachitambirana usiku here paairport vangadai vasingazivana vachitumana here kunhingirikiri kuTanzania vangadai vasingazivani vachifamba pamwe chete vachiita zvavamwe chete. It's a political intelligence yeZANU-PF. Saka nyaya iripo ndeyekuti hakuna chinhu chinoitwa muPF chine umboo kana kuti chinoenderera mberi chinobudirira. MaZANU-PF madictatorship. Kune vanhu vanoshandiswa kunge vari kutukana kunge vari kupesana kunge vari kurwa but ivo vachizivana havo. Dai Chiwenga naGeza vaida kuita demonstration chaizvo dai takaona mauto ari kufandi kana kuti vana Geza vakabhekwa nemauto Chiwenga achisapotana nemauto vanavhaririwa achisapota chinhu ichi. Saka inhema yekuda kukanganisa njere dzevanhu vaida kubvisa vanhu munyaya yeopposition vaida kubvisa vanhu mupfungwa dzekurwisa nyaya yemaelection kuti varege kunyanya kuridza mhere nenyaya yekubiwa kwamaelection ende vanhu vese vakarelaxwa vanhu vakashandiswa kadivhaidhana paground. Saka nanhasi uno vana Geza vapedza basa ka hakunzi kuti kudengererwa kwete. Zvakafanana nenyaya iri fani yanhingikini uyo bishop wechechi uyo mumagaya kuti asungwa azodini aambofa akasungwa because ndo mapapeta acho e2030 ndo vari kurikuta vanhu kubva kumamasi kuti vaise vanhu kuti kusapota 2030 vatore vanhu kuvaise kuna Mnangagwa. Hapana kwainoenda nyaya yamagaya nokuti vanhu madikiti inongomirirwa neZANU-PF nanatagwirei uyo mwana akarepwa mukadzi uyo anongobhadharwa mari uyo otongotaura tofumata akataura kuti aiwa ndakanyeberwa ndakafurirwa zvatopera zvakadaro. So nyaya iripo ndeyekuti ZANU-PF yanga ida kumaintaina power rekudzivirira pasi rese kuti vanhu varege kunyanya kutaura maningi nezvekubiwa kwamaelection. Vanhu vanga vari kudhimanda nyaya yemaelection nekuda kupinda murodi. Saka ndo zvakachidzirirwa izvozvo kupinda murodi kwakakuripo kwekurwira maelection kwakasiyana nekurwira kwana Geza kwanga uchitaurwawo. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu vakaconfuswa long time. Geza ari kuZambiki anga ari kuintelligence ari kuzanula forces nana Mnangagwa havana kubata futi zvokuenda paground kubata futi kavaruma vanga vari kuintelligence vachichengetedza bato vari ndivo madirector vaichengetedza bato vari kuintelligence maCIO ebato. Saka Geza akashanda nguva yakareba mupolitibhiro mumembership ningirikini wasenate what ari intelligence organizer vachiorganiza vachitungamirira vakomana veintelligence. Saka dziyadziya ndo dzinonzi politics baba. Geza hakusi kuregererwa ba. Geza akudzoka kumba kwake apedza basa. Geza akuchidzoka kumba kwake manje zvakafanana nokuti vana Mwonzora vanenge vakudzokera kumba kwavo vese vanhu vaita bva vakudzokera kumba kwavo zvakafanana Muriswa akabata nguva yakareba ari independent but akabata nhasi uno Muriswa akudzokera kumba kwake manje ndo zvinotaridza bato riri kudiwa nevanhu ndazvinzwa. Alright bachinogurei chimbomirai mbijana ndapanzwa bachinogurei sorry ndauda mumbomira mbijana tapanzwa. Can you hear me very well? Can you hear me? Mukundinzwa here? Alright bachinogurei yes
tikunzwai taida kuti vamwe vamboita vachibvunzawo mubvunzo kana vane mubvunzo kana kuti vane chekuwedzera ya teto kana pane ane chimubvunzo kana kuti chekuwedzera even kana kuti what's the way forward futi toita sei toisa ani mapoliticians akawanda kuti nana advocate Nelson Chamisa the president handisi kuziva kuti toita sei. Comrade Jeff Judah abenotomira nemi pamubvunzo patisoshaya mushaye 1 or 2 chekuningina oro mudhara vedu mujiba chache N1. Sorry, ndinotira zvakanaka kuti mutore iwo vachamisa vacho nabiti nasikala vacho. Okay, all right. Mningina wakadishiro gure long time. Hello. Yes, wakadi mningina. Amero tindrukudzika. Ayo, unopakanaka chose. Okay, all right. Alright, ndoda kutsigira mashoko aungozvitaura kuti mapenyu mashoko anorarama ndezvo pano. Ndo chinhu chekutanga kuti vanhu musati vaita chinhu munofanira kuti maita background check yekuona kuti vanhu vatiri kufamba navava zvechokwadi ndizvo here. Saka ndoona wapa a very good illustration yekuonesa kuti Geza ndiani aishanda sei. Zvino vanhu vese vakange vachikokwa paye kuti huyai kumachi vazhinji nokuda kwokurwadziwa nekutambudzika vakati we have found a better option, a good alternative. Nekuda kwokuti vanhu vakanga vashayiwa kuti zvino voita sei vanhu vanenge varwadziwa. Now vanhu vanopedzera vodya zvinhu zvavasingadi nekuda kwematambudziko. Ndofunga tinobvumirana ipapo. So tikaenda pakuti toitei next handitika ndatitarisei zvimwe zviitiko zvinenge zvichiitika. Ndakafara inini pandakanzwa kuti Chamisa akabuda munyika, he is in the United States. Ndakati kana akagona kubuda munyika like that, it sounds good because you cannot fight ZANU-PF from within, you need to be out. Amen. So ndakati kana iye akabuda handitika kubuda kwake kwainetsa but kana akabuda achiti ndakumboenda kuchikoro, I think it sounds incredible, it sounds good. Kwandiri handisi kureva kune vanhu vese handitika but hatizozivi hedu kuti as time goes on ndio zvaakabudira here kana kuti iye akabudira nezvinangwa zvake. Although inini personally chinhu chandanyanya kushora kuna Chamisa inhau yekuti from my understanding I know that blood is thicker than water. Ndo chinhu chaindibata ini. Munoziva here kuti kunyange avo vanhu vane ukama but dzimwe nguva vanogona kupesana mumafamily zvirimo, muchechi zvirimo, mumabhawa zviriko, everywhere zviriko. So nhau yekuti mai vake ihama yekwamunangagwa vakaberekwa kwamunangagwa, izvozvo zvakandirwadza ini, zvakandibata. Then tekuti tiri vanhu vanorarama panyika, pane pamwe pokuona kuti vana nguva yeupenyu iri kufamba handina chinhu, ndiri paposition yekuti sekuru wangu ndo vatotonga nyika. Zvechokwadi mabhizinesi aakapinda, pane pamwe pokuti unogona kuti but sekuru ndo vari kutotonga nyika, pamwe zvinhu zvinogona kudhara. So unopedzera wangopinda pane zvimwe zvinhu zvaunogona kunge usingafanirwi kuti kupinda, zvawira vanhu vakawanda handitika zvinhu izvozvo. So inini zvakandipa kuti ndive nekusavimbika mahari, but paakabuda munyika ndakati it looks like things will change for good, kwete kuti zvichachinja. Tinotozviziva as time goes on asettled maybe apedza 3 or 4 months or 6 months ariko akutaura kuti no vakomana tiri pakati. Then tine this issue blood bath yakaitika kuTanzania. I think vamwe vari kuti over 2000, vamwe vari kuti mafigures anenge asvika ku 3000 evanhu vakafa. But kufa kwevanhu kuTanzania kwakakonzerwa namunangagwa. Yes. Not the Zambia, not the Tanzanian government. Our government is responsible. In South Africa, they gave them 60 million rand, if you remember, past the election in ANC. Mozambique vakapa Frelimo mari, Botswana vakaendesa mari, Namibia kutaura zvinhu zviri authentic, zviri on records. Handitika
kuZambia they did the same vachitsigira uyo akazopa kunzi denda yemunyaradzi ubungwa mukuru uyu Edgar Lungu. Ameno akazovigwa here, I think asati avigwa nege ZANU-PF. Sorry man, ZANU-PF mawa. So uyo ndatiende pana Mnangagwa atoda kuti tirwise, ndaticheke background. Mukadzi anditi kumusha kwake kuZambia oro ndewe muZimbabwe whatever. Pane zvakabaitika pamabhezi efederation apa nditeka mukadzi wasemu uyanzi late mwana wasa the late president anotaura achiti murume wangu akapondwa naEmmerson Mnangagwa. Haana kutaura akawanda, akataura on public space, on television and on radio, not once, not twice, many times. Then tina Ian Khama, former president of Botswana, akapona nepaburi retsona chikafungureiwa naMnangagwa. Then tina issue yekuti vamwe vanoti Mugabe was better than Mnangagwa, but we find that Mnangagwa is a system that was created by Mugabe. Aditika. So I think that Mnangagwa is worse than his father. No, I think that because he is a system yakasiwa yagadzirwa na Mugabe. Anditika although manje chinonesa pakati pawo ka varumevedzo vanovheta kanenge kakupandukirana kana kakudi but vane kamwe kakupedzana karima kupedzana kuri mavari. All right. Zvatati isusu toda kuti what is the way forward? Ndatisakangana kuti we have got this beautiful brother Madzimambo Shanduka is in verse. Kana uya achinzi ari kuenda kuZANU-PF ari kumboti kuoko dii pamusoro pevakasungwa kana pamusoro pevafamilies akasungwa. Pamwe inini ndiri kumashure andisati ndanzwa kuna here vamwe vakambonzwa kuti Geza akati kudii. Ameno kuti imi muri pasocial media mune zvamakambonzwa here. Since Geza is silent, since all demonstration, now if the last demonstration is silent. Okay. Saka kana Geza is silent, iwewe mfana wewe chinokure, you've got a bigger responsibility. You make sure kuti iwewe and you do something about all the youths here in South Africa. You must group them. Ndakutopana na responsibility pana. Abakobana vanhu basa ravo remedzi iwewe dealer nema-youth yes. If you need support titoona kuti toita sei, because if we don't rise up isusu vacho varipo zvinhu hazvifambi zvakanaka. Iwewe ndounoziva kuti timashanda sei nevamwe vari committed vari kuCCC and so on. You come together motovakumana ndatisamire whether vakuru kwauri then mobvunzana ikoko kuti panoitwa sei. Then we give all the support tifambe varume because time is not on our side. Yeah, chokwadi. So now iripo ndeyekuti vamwe vakataura vakati amabondrication vamarinza vakomana vemabondrication ava vakazvarwa hunde yapera. So regai nditsanangure ndichiti ndizvozvi zvokuti kana vanhu vakanzi endai parodhi vakanzi uyai tiungane, even all diaspora people you support to kuti vanhu vanoungana panzvimbo imwe chete, nekuti vanhu vari kuZambia vaiungana, vari kuMozambique vaiungana, vari kuTembwe a big mobilization inobva kuma-political parties ari muZimbabwe anopa simba isusu vari pamedia vari kunze zvakare, anopa simba vachida in work together with the opposition party in South Africa. Kune renamo kuMozambique, kune renamo kuBotswana, ndozvinoita kuti zvipe simba iroro nokuti zvinenge zvine rubatsiro runobva kuma-powers ema-leaders. Alright, chinogurei ndoda kuti ndikudze munin'ina. Ma-opposition political leaders mazhinji aya nevamwe vakanga vari kugovernment nevamwe vasati vakapinda mugovernment, ukavatarisa the multitude of them, mumwe nemumwe anobhilivha kuti inini I want to be the next president of Zimbabwe. Hapana anoti regai vamwe vaite. Uri kupanzwa munin'ina? You understand?
So kunyangwa kamaunganidza mumwe nemumwe anenge akasa ajenda yake muhomwe muchiwirirana iye ane ajenda yake. Saka izvozvo kazhinji zvinokuwadzisa vanhu kuti zvinourayisa. Saka kunyangwa zvine ngozi but ndo zvinotofanirwa kutoitwa. But it's a political business political. It's a business political. Yeah. Saka isusu vamwe tagara tisina chinhu, isusu vamwe tagara tiri varombo, tagara hatikaudyi kana kumbudzi kana kuibwa hatisi chinhu. We'll be willing kuti tichiziva kuti tagara tisine chinhu, but ava vane zvimwe zvinhu zvavanoti vanazvo. Chinhu chekutanga vane mapermanent interest avakanyora pasi vakatidza kuti havareki. Saka vanhu ivava kunyange vakauya nemasmiles vachitaura kana chirungu vachiburitsa macertificate, hatifanirwe kuti tikanganwe kuzoti vanhu havane mapermanent interest. But nyika ndeyavo, if they want to be the president, ngavaite, nyika ndeyavo. Chatisiri kuda vanhu vanotinhira vamwe. Nekuti ndakazviona muna 24 September panguva yeCovid taenda kuMessina, nemusi wa8 October tiri kuMessina. Anditi iwewe chinogure unozoti kutatuka mbune vamwe wakatenga mabhasi. Isi chinzi titumire mavideo nevari kuBritain vachisosa mari. Andi munoziva kune mabhazi kuCape Town. Kutara kwete mota, kutara akatenga mabhazi. Understand? Yes. Isi tiri pabridge apa. Takaita mudembe wemari, chimwe chikafu nemambabhoti takazopiwa nekuarmy yemuSouth Africa, vakati musataure kuti zvinhu zvabva kwatiri. So isusu manje kataenzi mavideo tiri paground kudidi, ndoba ndakaenda neka 1400 kangu keredi kamunoziva kai. Anditi kati first time takaenda neimwe motikari, it was a Hyundai Accent yemwe lecturer opaVaul University 1999, and the other guy who's late paakangoenda kuZimbabwe COVID, I think you remember, right? So nawe amukutaura yekuunganidza vanhu, kana mati tiunganidze vanhu vari kuZimbabwe vanogona kuda kuparticipate, nzvimbo inenge yakanaka kuti timbounganidza vanhu vaite meeting. Maybe you might choose maybe Messina or Joburg oro imwe nzvimbo vanenge vachida nyika yavo vanosimuka vanenge. Sorry, regai ndibatsire ipapo. Inini pfungwa yangu ndikufunga kwandakanga ndichiita since ndafamba mupolitics. Dambudziko riripo tine ma-private dictator akafanana nokuti tine varume vakaita saana Biti, tine varume vakaita saana Monzora, Mira papo, mira. Iwewe wait chinogure. Iwe hauzive here kuti Biti muMuslim. Aiwaka, iwe mfana aumuone everything, even mfuno pa wakatiza uko aitaita president angasina kupfeka dress rake nekahitika mukofeya musoro. Yeah, ndizvozvo. So do you trust? Atuna kunata mani choka nyika. Pamusoro. Go ahead. Ndanga nchida kutida iso pane kwatakuenda kokuti tisakangana kuti vapana vatinawo handisi kuvashora bodu uyu mpana Kulient na Holly majournalist dzimwe nyaya dzatinenge tichida kuita tangaifana kudzitaura dziri so private zvokuti vanofana kuzozviziva tichivaudza kuti chibudisai tikatanga kuti iko zvinezvi tichada kuzoungana tizodai CIO inobva yadirwa yekuti tinoungana takaungana neCIO yacho nayo. Yes. Saka hapana kwatinozoinda because vanobva vatotanga kutotumira zvavaingoita vana kutekere izvo zviya nezvaitwa vana Biti, kunongovaona vana Biti kuti wanga achingova akati futi pape achamisa ondodai ndo vakazotanga kubudisa vana MDC2 MDC chakazoti isusu taakuda kuti taakuenda kumavhoti. Saka zvimwe zvacho zvinofana kuitwa vanhu vakanyura vozobudikira kana taona kuti apa tinobudikira chitongotema sezvinoita Rowambira. Ukariposhera rikoko rinonyura wongozobudikira rapauri rotema.
Yeah. Mashoko ngapachi ngaichipa pachiona ngaichitwa iyoyo then tinozokura side tozoikurukura paside then paone kuti pangaitwa sei nokuti chokwadi chiripo the election of Zimbabwe haifi yakasunungura nyika and even ma-reforms aya haafi akabudira program yema-reforms haifi yakabudira ndo nhema chaidzo nokuti ZANU-PF yakabhalanza nemauto ZANU-PF yakabhalanza nemapurisa yakabhalanza neSADC saka ma-reforms haafi akaita because iwa vana Sumu Saluwa kuTanzania ndo shamwari dzacho ndo ma-members eSADC acho iwa vana naHichilema iwa vana UN Kenya vana Ruto wesa saka hapana election inofa yakaitwa muSADC iri free and fair saka chitoripo ndechekuti isusu sevana veZimbabwe chiripo chandaikumbira inini kana tikazonzi tasangana kusaiti kuseruko chiripo ndechekuti pari kuda vanhu vanotumwa straight kuhurumende dzana Britain vana Germany vana Canada vana Australia vanotisvikira ikoko vanhu vanenge vane mazita ari pamusoro nekuti chiripo iko zvinezvi kuri kuda main power nesupport asi handisi kuti zvitaurwe pano but zvinji tichataurira asi chokwadi chiripo ma-election chamisa akahwina zvadi asi kunyange tikaita 20 elections pamberi hakuna opposition party inofa yakahwina muZimbabwe vanhu vanosara vachingosara mumasango nemumakomo vachingopinda mumajeri vachingourawa chokwadi chiripo ndechekuti accept ma-political party ajohwina mashoko anenge atanga taura kuti taurei accept ma-political ma-opposition parties kana kupinde mweya unenge weRenamo mweya unenge wana nekirikini vana uyu Angola naJonas Savimbi uya zvinotibatsira but kana zvichinge zvakadaro hapana kwatiri kuenda hapana chinobuda so nyaya iripo ndeyekuti zvakuda pfungwa dzinobva kwatiri chete kwete kumirira pfungwa dzinobva kuma-political members leaders kuma-political party kwakuda pfungwa dzinobva ivo kuwana veZimbabwe pachezvavo vakazvimiririra kuti tichiita chinhu chinoita kuti kana ma-political party aya achizenge oda kujohwina vanozojohwina ivo isusu tafamba taapamberi chokwadi chiripo tingasimbisana nhema ma-DJ achitaura achidini tikakwene maprofesa mainjiniya madhokta hakuna chinobuda kunyange makaita ma-PhD kunyange makaita politics dzakaita sei chokwadi chiripo muZimbabwe hamuna election inofa yakabuda inofa yakaita zviri free and fair chokwadi chiripo ndechekuti pfungwa dziri kutaurwa naJeff Judah ndo pfungwa chaidzo vanhu vangashora kuti pfungwa dzamangita dzakashata kwazisa vanhu hakuna nyika yakauya isina kudeuka kweropa isina ropa mukati kana kurwa hakuna kana mukatasa kuIsrael kuri kurwiwa kuUkraine kuri kurwiwa kuDRC kuri kurwiwa kupi kana Mozambique zvese hakuna even Zimbabwe yachona kuti varungu vabude vakatota kutorwiwa saka chiripo ndechekuti ngatigarei pasi tiite zvinhu zvine musoro kwete kuita zvinhu zvokumwa tii. Alright, ndoda kutsigira pamashoko ari kutaura tichiti although program iyi yakanakira maZimbabwe unoziva here rangarira kuti Gambakwe mazuva akapfuura akati ada kugadzira government in exile then mazuva akapera futi kuseruko Hope Washington akati ada kugadzira a government in exile. Do you still remember? Yes. Then tina Brett Muveti akati waruda kugadzirwa futi a government in exile. Varangana E3 then Job Scala akagadzira inenge NGO here anyatsonzwisika kuti inonzwisisa something like that. So wakada kutarisa manje background yevamwe vedu manje for example kuti Gambakwe ane history kuti ndiye akatengesa vanhu pabhodhi apo ipanhau dzekuti vanhu vaibhadhara ma300 kuti vapiwe ma6 months or 1 year muSouth Africa. Handi uchiri kuziva pai right akatengesa vanhu. He is also in diaspora but nhasi ari kutaura kuti vanhu vaakatengesa ada kugadzira navo a government in exile. So it's a difficult thing kuti timu trust. Then we've got this guy Hope Washington is in the UK. Ma-properties ake mazhinji akamaita panguva yakange ari a darling of Robert Mugabe and ZANU-PF. Anditika ndobhazi mboya opposition ndobhazi didi but ane dzimwe futi nguva dzanombati akafuti but iye anoramba achiratidza ane kamwe kapuda futi kaanoita
love yake kuna ZANU-PF omboratidza kuti is not comfortable nokuti akambobvarwa majeri. I think he's sick. The reason yakanga akavharwa mujeri chimwono I supporta maningi G40. Sorry nemashoko andichataura achagumbura vamwe. G40 yange yakanyanya kuwandira vanhu vane background yekuti vabereki vavo vane origin yekuMalawi. Locust yakanyanya kuwandira vanoti vabereki vavo vakabva kuZambia. Saka muchiona Temba Mliswa tungwarira muZambia nati muZambia kwavakabva. Mnangagwa vakadaro handidika. But tinongo generalizing tongovati vese machawa. But we consider them maZimbabwe ndokuti hamene zvakaitika takazongobva chinzi mutauro wechichawa wakurecognizwa kuti mutauro uri official mukati menyika yeZimbabwe. I have nothing against that. Handinei nazvo izvozvo. So ndikutaura ndichiti function yechitatu yaida kucreatwa naChiwenga. Chiwenga mwana watete wangu akazvarwa naKoni wokwachiri mumamungano. Hatikutaura zveukama zveblood. Baba vake ndeve kuMozambique. Sazonyeperwi kana nananga nepo. So pandiri muzukuru. But ndo kuMozambique. Function yake yaida kubeka, yaida kugadzira. Aida kuipika nemaZimbabwe vese vakanga vari muarmy vakatsvairwa ndobva pasiwa iye kureva kuti nemamwe mazwe it doesn't exist anymore. I think ndikubata ndijana koma Juda pani kama tinoda kuti tichitaura saizvozvi vanhu chokwadi inini handigoni kukomenda hangu nyaya yaChiwenga nekuti handina ruzivo rwakakwana nayo, asi kuti chandinoziva ndechekuti vana Chiwenga vanobva pahwedza apa vana Soko bvudzi chena. So zvokuzoziva kuti maybe kuanganika ipapo handigoni kupupura zvangu zvinhu izvozvo. Yes, so tinoenda panhau yekuti kana tati tiri kuunganidza vanhu. Yes, kana tati toda kuunganidza vanhu vese varume ava zvinoita here kuti tivatsaure kana kuti ndarauye vouyewo nepfungwa dzavo, vana Brett, vana Chingolo, vana Gambakwe, because isusu vamwe achina unoziva kana uri murombo ka shoko remurombo harinzwiki. Ivo vane zvinhu zvinobatika, vane better influence than us. Isusu we can be trusted by the people, but vanhu vazogaya kuti hatimiri harina chinhu tinotosiyirwa izvozvo. Ndosaka muchiona kuti this anonzi Professor Lumumba uyu wokutaura chirungu maningi ane musoro wakada kunochera mabhichani ndinomufarira maningi mumutani Professor Lumumba akakambira kusha kwake kukinya handidika achitaura chokwadi vanhu vese vanomurespekta, but vane mari manje vakangoya vakasongobvisa mari vanhu ndobva vatovhotera ane mari ndobva aroza nemadhigiri yake nerudo rwake rwokuda nyika. Saka isusu tiri varombo. Saka kana tati isusu toda kugadzira structure ndatibvunzanei kuti Zimbabwe ichinzwa kuti tinogadzira structure yevarombo here, yevanhu vese here, yakaita sei? Ndopandataura paya ndopandataura paya kuti pakuda kuronga marongero mako asi chiri chandinoda nditaure kudariripa ndechekuti icho dambudziko ratapinda mupurogiramu dzedu kuti dzifeila kana kuti tadze kubudira pane zvatinoita ndezvekuti inini handiwimbike. Jeff Juda unopedzera vakunditya, unopedzera vakutengesi bandiri, unopedzera vakutengesi kuna Jeff Juda. So mukata ana opolisi muna vasi vanhu vekutrusta. Even mukataza manje zvaitwa muchigubhu chainzi revolution ichi tarisai masungirwo aitwa vanhu mune bvunga mupopotora ana Saru waka mukati naana Stola vakomana vari kufamba machana rusiti mageneral nechine vamwe vese ava, but that people it's recruited under ZANU department G40 or ZANU that side. Havasi vanhu vari pachena chaivo vanoita kuti vakamira papi ani muri kupaona chenazvo, but vanhu vakapera kusungwa, vanhu vakapera kuita sei. Saka panotoda a good agreement. That's why naona even iye Chamisa vainzi uyachibatane nemamwe mapato. Chamisa ainzi uyachibatane naChiwenga ngauye vabatane naChiwenga. Chamisa aitoda utongi, toda masignature anobva kune dzimwe nyika vana mutongi ka
tapana tarwisa taenda pamwe chazoumba government yakadini chazoshanda sei mamwe vairamba kubatana vamwe vairamba kudaidza dzimwe nyika zvakakonzera kuti nanhasi unoyu patadzika kwemapato kwacho kubatana kwemapato kwanga kuri kwokubhuraibhana saka isusu kana tichitaura like that mukoma Judha haisi nyaya yekuswededzana padhuze kana kuti yekubhuraibhana but tinenge tichida kuti tinyatsopinda in deeply paground kuti tigone kupinda mukati mevanhu nokuti vamwe vacho isusu right baba chinogorei andawo sorry baba selfish so especially rimwe timu ramuri kutarisana tikutarisana kuti anana Gambakwe vesana Gambakwe vanhu vane madoubts naye zvakanyanya saka chokwadi chiripo especially vanhu vakaita sema DJ ava vana DJ Hall ava vana DJ Kulendi nevamwe vese even vakomana Jonas Wechiwana havasi vanhu vekutrusta stereki vanhu ivava vanhu vebusiness vanhu vemachannel vemabusiness vanoziva zvakawanda stereki vanhu ivava vanobudisa information vanogona kupinza information nokuti vanoda kuti machannels aite mari vanoda kuti naivo vaitewo mari vadye vachiguta saka vanotsvaga zvinhu zvinovapa mari saka zvinhu zvinopinza mari mumachannel kana dai baba Chinogure vakafuma vachiitira ndowe paroad apo vanobudisa history iyoyo yekuti nyika iziva kuti baba Chinogure vaitira ndowe apo zvinopinza mari muchannel saka chokwadi chiripo ndechekuti utengesi hausi kuonana baba hausi kuonana baba children even ivo vakomana vatina vava vana Kuleenda vanogona kutengesa futi so nyaya iripo ndeyekuti tinotarisira kuti vanhu vade nyika yavo vanhu kuda nyika yavo saka chinotarisa kuti zvinhu zvibudirire inyaya yekuti vazhinji vanozomhanyira kutsvaga mari pachinhu charongwa votengesa vamwe vanhu vourayisa vamwe vanhu saka panoda a big agreement a big agreement kana tinge tawirana taakuita zvinhu izvi tichataura tiri parutivi noti pano then poita a big agreement inenge ina vana Mutongi Gava vana maenzanisi right vamwe vanhu vanga vakana dai pakashakwa dzimwe nyika kana mamwe mapolitika dzimwe nyika kuti vamwe vanhu vanosikana munyika vari neutral so panoda kutoita a beginning ichaicha yakakwana nekuti tega hatiwimbani andiri muri kupaona ndinodzoka ndo kana kuti Jeff Judah afunga Chinogure yauda kundipinza musungo right baba Chinogure muri kundinzwira so nyaya iripo ndeyekuti chinotadza kuti chiri chibudire muZimbabwe nenhamo neurombo neurombe tavanhu vakungotera kutsvaga panenge nuna karisaka ndikangonzi Jeff Judah ndakumbata tokupa mari ndakutotenge uraya kuti sade kubudirira Zanu PF iri kubudirira because zvinhu zvayo haitengesari zvinhu zvayo inongoita zvinhu zviri pachena saka nyaya yekutanga iripo ndeyekuti upapeti koma Judha ende dare riri pano nyaya yeupapeti ndo yanetsa pavana vemuZimbabwe kuti zvinhu zvese zvisabudirira mutadza kukunda Zanu kana kuogisa Zanu zvomunoona vanongonzora vana Sabangwaya vana Madhuku vana Biti havasi vanhu kuti vachatonga nyika but mukazvitarisa mapolitical party avo it's a business political party havasi vanhu vakutsvaga zvokutonga nyika vanhu vaya even Poland yakaumbirwa offers inyaya yekuti kutsvaga mari saka ichokwadi baba Chinogure ichokwadi baba Chinogure mukutinzwa here yes baba Chinogure DJ Holly bata mic yes ndiripo yes over to you DJ Holly right gentlemen tamuno 1 hour and plan yedu yanga iri kuita 45 minutes tingoonesana nyaya yageza but nyaya dzacho dzazopfuurira kusvika mukati chinova chinhu chakanaka kuti makomrades anombogara pasi achikurukura achionesana saka ndichangosiyirawo 2 minutes kumagest edu mukoma Jeff Judah baba Chinogwirei naMujibha vambotaurawo maonero avo tichibva tavhara chirongwa kutanga nemi mukoma Jeff Judah no ndofunga vanhu vese vekuZimbabwe vakazviona kuti hapana geza hapana chiedza chakanaka sezvo airamba iye kuti pasine Zanu PF kwete kuti vanhu vairamba kupinda mumastreet. I think people they are more than ready neupenyu hwavo nemaresources avo right. Utungamiriri huripo hwemamwe mapoka akasiyana siyana ndoziva kuti vanenge varipo vanouya pakulendi vachiteerera vachinzwa kuti zvinhu zviri kubva kupi zviri kuenda kupi pa.5 nemamwe mamedia system akasiyana nekuti message kazhinji inozoshewa into different platforms. Saka vachatonzwa kuti maZimbabwe ayasimuka manje and they are united ende ndozvekutoda vana vemuZimbabwe
nemamwe maleaders akasiyana-siyana angave ma-human rights lawyers and so on vane chikoro vanogona kutidzidzisa kuti pachikoro takadzidza kuti zvinhu zvinofamba mukuti and so on. Isusu toisawo effort yedu nepatinokwanisa kuisa napo utungamiriri hwevakoma vatinavo nevanini vatinavo. Inini I believe kuti tinogona kunetsana handidika, but it is more important that all the time we remember kuti vari kutambudzika vacho tisu, and if we don't come together it is to our disadvantage, and kuramba tichifuratirana nokuramba tichitukana pachedu, it's a big disadvantage kwatiri isusu, which is a greater advantage kuZANU-PF. ZANU-PF inoda kuti muZimbabwe munge mune even 500 ma-opposition political party, because inoziva kuti by that they will be able to conquer. Chisingadiwe neZANU-PF ndechekuti vanhu vakabatanidzwa. So I think no mashoko handingasiyiri muZimbabwe nemabrothers says kuti no, ngatite chinhu chimwe chete as one people. Right, tinotenda mukoma Jeff Judah. Over to you, Mjiba chaiyo. Mjiba munokwanisa kuvhura zvenyu mic yenyu iri pamute mutaure zvenyu. vanogona kubaya vaudze pekubaya kaholi vanhingirikini vabvise mute kana kuvabvisira kusaidi ikoko. Kwangu kuno kuyaramba kuvabvisira. Muri kunizwa? Yes, takukunzwa loud and clear. Alright. Ndiri kuti ni zvese zvataurwa naComrade Jeff Judah zvinonzwika ende ndizvo chaizvo zvatinofana kuita. Asi ndinoda kukuonesai nokukuzivisai kuti ndofunga kana ukadzokera sure kuliend kana uchine mamwe emaaudios andakambokutumira ndakataura ndichiti ropa rakadeuka. Kune vese vakadeura ropa muZimbabwe harina kungodeuka rikapera rakadaro. Munhu haasi wokungouraya zvopera zvakadaro. So kutarisira kubva kuvapana masiyawo maministers vakuru vese anoziva kuti akadeura ropa nguva yacho yakwana. Iko zvinezvi tinoronga zvinhu zvatiri kuronga zvese zvinozati zvokusviki kwese kunenge kwaita zvimwe. Mwari haasi benzi, Mwari haagoni kutirega takadai nokuti hatina kumbotuka Mwari. Nyika yeZimbabwe inyika inoda Mwari zvikuru. Tinoziva Mwari chaiye wakasika denga nenyika. Saka Mwari ane nguva dzake zvake dzaanomborega kuti ndakapurega ndakaramba ndakanyarara mukafidzira kuti ndakapata. Ende Mwari haangoti uchitadza ipapo obva akudambura musoro. Unombokupa a long rope kuti aone kuti uchatendeukawo here. Then kana ozotaridza kuti simba rake chii, ndo paakundosvika apa ndo paakundosvika manje apa paakundosvika nokuti patanyangwa zvakawanda. Mwari vatanyangwa, vadzimu venyika inoyi vari kutanyangwa vachicharikwa. Zvese izvezvo zvinoita kuti tiinde kukusununguka manje. Ndapedza hangu. Right, tinotenda nemabasa nemashoko echenjedzo. Tinotenda nemabasa amuri kuita Comrade kutumira mashoko kuvanhu. Rambai makadaro, rambai makadzvanya. Tichipa chekutaurisa kuna Baba Chinogurei, tichibva tapedza chirongwa. Baba Chinogurei, mungasununguka kutaura zvenyu. Munokwanisa kubvisa mic yenyu pamute motaura zvenyu Baba Chinogurei. Hello. Yes, ukukunzwa even go ahead. Ini chandingataura kakusapota kuti mashoko ari kutaurwa naningirikini naMjiba akanaka. Ichokwadi chaicho. Ndoda kusapota mashoko ataurwa namukoma Jeff Judah. Mashoko eushingi ekuti mweya wapo chaiwo hausi mweya wemumaofisi waakudikana kana mweya wekuti basa razovhurwa nhasi unotenge rine power. Leader uyo anenge ane simba maningi. Even maopposite leader acho akutoda support inotsigirwa nemasi yekutobuda mumba chaiko yekutomira chaiko zvine simba. Chinhu chandava kukumbira nekusiya panapa ndechekuti icho ndinokumbira kuti kana muchizokunda neimwe nguva mutidaidzirewo machifi
amunokwanisa kunhonga mutidaidzirewo vakuru vemachechi mabhishopu makuru mutidaidzirewo vamwe vevamwe vanhu vemapolitical party maleaders makuru iite sokuti ingava political nhingirikini. Asi ndinokumbira kuti kana vanhu vaunzwa panapa vanhu vasasheya kana kutaura mazita avo, ngavataure mazita emanickname. So kana kutaura rimwe zita asi vasabudisa mazita avo, imi musabudisa mazita evanhu. So kumbira kuti vakuru vemachurches tisavaziva kana machifi kana kuti vakuru vemacivil servants, vakuru vematicha vemanesi, tigone kuti timbokurukura imwe nhingirikini yatikakurukura hongo. Tinoda kuti titi kana taakutaura hedu zvisaite sekuti zvinopanikisa imimi madj kana kurondesa kana kuperetenesa imimi, tisapinza nyaya yehondo asi kuti tinozoitaura kuseri, asi titaure nyaya yeissue yemamiriro ekwatiri kuenda nenyika nekwatiri kubva. Ndaikumbisa kuti kana zvichibatsira hazvo kuti zvinoti kuti mugone kutiunganidzira vanhu ivava timboti kurukurei, hatidi mazita avo kana kuvaziva kuti ndivanani, asi tinoda kuti timboti kurukurei takasangana panapa tione kuti tine pfungwa imwe chete nemuono mumwe chete wekwatiri kubva nekwatiri kuenda, especially maleaders emapolitical parties iwaya. Mufanotaura navo kana vachiisa vamiririri hazvina dambudziko vanotaura pa, so tigone kukurukura nekuonesana kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Asi kwokupedzisira kwacho chaiko ini ndinokumbira kuti zvinhu zvatiri kuita izvi tipindewo mune dzimwe nyika tichitaura nema-opposition parties ari ikoko. Ma-opposition parties ane mukana wakakura wekutiwanisa zvatinenge tichifunga kuti tiwane tigone kumira kuita stamina. So ndinotenda zvikuru kuti dai Mwari vatibatsira nemashoko iwaya. Ndoda kutenda mukoma Judha nekushinga, asi ndichitaura ndichiti kuvana veZimbabwe siyanai nekungotera channel ese nekuti iko zvinezvi muri kuona zvaitwa navageza izvi vakuti ivo vavaregerera. Haisi nyaya yekuregererwa kunyemba chaiko Jonathan Moyo ari uko kasukuwere chaiye haana kuregererwa wani, hakusi nyaya yekuregererwa nakwete kaizi handizvo. Vanhu vanoregererwa nenyika kwete nebato, handi muri kupaona. Saka nyaya iripo haigone kuti vangaregerera vageza vachirwi chiwenga, kureva kuti kana varegerera vageza kureva kuti navachiwenga vacho vapamwe chete vakatoregerana kudhara, vanhu vamwe chete mavamwe chete ichiro chimwe chete. Saka vanhu vemachannels especially vakazendama kuZANU-PF vakomana vari mumachannel avo vazhinji vacho kana vakanzi vasungwa, vamwe vacho zvaakutotinetsa kuti tikusungwa here nekuti inenge nzira yekudzoka kana kuti yekudzorwa kana kuti yekubiswa paground, basa rinenge ratopera. Saka tinenge tiri kuhwandirwa neZANU-PF tichiri wakaunda nema-organization akasiyana-siyana nemachannel akasiyana-siyana. Munogona kunzi vachinogona vasungwa ida yekutotorwa kuti vachidzokera kumba, asi ma-opposition members vakafanana naMapango, vakafanana naNhingirikini uyo Madzibaba eShanduko kutova kutotosungwa kutonyudzwa. Saka vazhinji vacho dzimwe nzira inzira dzekutonyudzwa, dzekutotonhotswa, dzekutoexpire kwechinhu. Saka nyaya iripo ndeyekuti dzimwe nyaya muzodzinzwa kwadzinenge kwadzinoperera. So nditi be careful nokutera machannels mazhinji nekutera especially vanhu vanenge vakazendama kuG40 kana kuti kuZANU-PF kana kuzita ravachiwenga kana ravamunangagwa kana vanhu ivava be careful. Vakomana vazhinji ava vanhu vari pabasa nekuti havazikanwi kwavakabva nekwavari kuenda nako. Saka vanhu ivava mukavachenjera kupera kwevanhu ivava kana kuti kuparara kwavo kana kuti kuvhara kwechinhu kungopera rumwe nenzira isinganzwisisiki. Ini muchikoti vanhu vachito zvinhu zvitonei. Saka be careful, ngatiumbei maorganization ari straight, machannel ari straight, titere ngatiudze vanhu chokwadi. Ndo mashoko aningataura paground aningasiyira vana veZimbabwe. Ndinokutendai zvikuru vana veZimbabwe ndibaba vachinogurei maita basa. Right, aiwa tinotenda comrade, tinotenda nemashoko enyu. Over to you Kulendi uchipeta chirongwa. Aiwa tava nenguva yakanaka. I think vane nzeve dzekunzwa vanzwa. Thank you so much my comrades. Aiwa tinoti ngazvirambe zvakadaro, pakangoitawo zvinenge zvichiitika zvinenge zvichidiwa kuti mukomende munongona takubatai. Thank you so much nekusiyawo mabasa akakosha amunenge muchiita nekuwana nguva yekuti mumbotaura nevana veZimbabwe. DJ Holly chirongwa chedu chaperera panapa. Kulian TV Team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Kulian.